Platinum Records. Zimjie again. Platinum Records. For the youth them. Yo style station. Uno dire kuita uzinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokunyadzisa. Uno dire kuita uzinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokushorisa. Last week wakabando ne mapesi percent rank. Wakamira nega mwanake form 1. Izazisi zvinodadisa. Izvi ndizvo zvinonyadzisa. Last week wakabando ne mapesi percent rank. Wakamira nega mwanake form 1. Izazisi zvinodadisa. Shiwa izvi ndizvo zvinonyadzisa. Unodire kuita zvinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokunyadzisa. Unodire kuita zvinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokushorisa. Chinotobuda pamativi kune vesasingazivi kuti AIDS is a killer disease yauraya marudzi nemarudzi haisa rudzi. So it's high time wazvibata tarira uone kushata kwaita nyika. It's high time, wowo. Unodire kuita zvinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokunyadzisa. Unodire kuita zvinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokushorisa. Last week wakabando ne mapesi percent rank. Wakamira nega mwanake form 1. Izazisi zvinodadisa. Izvi ndizvo zvinonyadzisa. Last week wakabando ne mapesi percent rank. Wakamira nega mwanake form 1. Izazisi zvinodadisa. Shiwa izvi ndizvo zvinonyadzisa. Unodire kuita zvinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokunyadzisa. Unodire kuita zvinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokushorisa. Chinotobuda pamativi kune vesasingazivi kuti AIDS is a killer disease yauraya marudzi nemarudzi haisa rudzi. So it's high time wazvibata tarira uone kushata kwaita nyika. It's high time, wowo. Unodire kuita zvinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokunyadzisa. Unodire kuita zvinokunyadzisa. Chinokushorisa. Chinokutukisa. Chinokushorisa. So it's high time wazvibata tarira uone kushata kwaita nyika. It's high time, wowo. It's high time wazvibata. You feel some things happen for real. It's high time, Again. Zimjie again.